asawira makati nematambudziko mungatokudzawo kudii muri yeZimbabwe netsekwendi yatuwira nhasi pano yamukomateri? Asi gepi iri rinokwanisa kuwana rimwe munhu anokwanisa kunge achizorikavha kana kuti vende iri rine mumwe here anokwanisa kunge achiritsiva? Hapana, ndakamboshaya kuita makolabho nevamwe asi ini nateri makolabho edu ataita kese vanhu vaitoti makazvarwa mumbe muri mese saka hapana anokwanisa iziunganidzo makaimba namukomateri kana kuti maalbum mangana makadzidzisa muri pamutero? nateri takaimba mazitesu ende masinzwa akatambira nevanhu vasingaite pane mamwe atatikarikoda edu atatiratambudza so tazogumabudza pamberi apo asi tiri masongi vatikaitaaakabuda pane changanizi ngezvemwoyo makafanaka asi muart industry takatarisa munyika yeZimbabwe tinongati tarasirwa zvakadini kunzwisa kurasirwa kwenyinini tasawira mukuru kukura nyaradzo asi takatarisa nyika yese muart industry kana let's say even kuenda kumashows unaifokasa nezvinhu zvaarikuda kuita so haatarasirwa muarts industry ende vanhu vakawanda zvinovarwadza zvisingaiti. Mimwe mashoko amungade kuudza muri yeZimbabwe asina kunge takubvunzai kamuchengeta kukurone ari pakatikati pemwoyo wenyu kuti pakadzika pemwoyo wenyu tinoziva kuti chiri mumwoyo chiri muninga? Ndinongoda kuti ngatichemene tariro Mwari vanoziva zvavazviita anga achirwadziwa mukomana so zvinowanikwa tinoziva kuti kune information inofamba yakasiyana-siyana kunyanya padandemutande resocial media kana kuti yatoti distorted information unobva mwachita tazozikanwa chakauraya Teri tazodai chakadai kuti mungakuye musanangurwa muri yeZimbabwe tisavira mukuru kuti vanhu vazive vamwe zvidziso kuti chii chakaenda nechimwe kuti chii chakatora nzvimbo. Okay, Teri akatanga kurwara tumisako akatanga kushimba makumbo saka takatravelda tichienda kuVietnam pakune shuga so takakupiwa kutravelda kwataita so kubva ipapo makumbo akangotanga kushimba haana kuserera zvatamboendesa kuchipatara ndopakazobuda kuti ane heart problem then ndobvatazoti malungs ake aneimvura so munhu anga akashinga Teri takatomboti Teri chisara iwewe kushowa todzoka tichimuona akaramba akati kuda kutoenda neni so last shweda takaenda kuVietnam pazvikanoidzira akatanga kufemera padenga so takabva tamumhanyisa kuchipatara chekuvangedzi kubva atomboda kupiwa atomboadmitwa ikoko kubva tazongopfuura ngomhanya naye kuHarare ndosikunomukure kubva tamusemanje patikasvika kuHarare kubva taenda naye paArunde hospital Mount Pleasant ndopaakaadmitwa ipapo then Tuesday taenda kuvisit ndopaakangokwanisa kutaura nesu akatoti ndoda kumuka ndigare ndibvamuka aitotaura nyaya then Wednesday takangosvika kuvisit angasatauri asamuva asadii Thursday anga zvazvingori zvakangofanana then ndopa tabva kuvisit yeMuscat tichingobva ndopatikabva tafonerwa zvichinzi dzokai mukomana atisiya zvinhu zvakatirwadza zvisingaiti asi ndinonzwisa kuti nhau yerufu kazhinji chii inonetsa kugamuchira
mati mazvigamuchira here nekuti vamweni vachingoti apa maybe aripo ari samwe achauya kana kuti tozotendeseka kana kuti munhu achinge akudzika taakuita chivanhu chedu kana kuchinge taakuradzika. Tisati tazvigamuchira titange tikurota titseri maybe hameno paangoenda ari kudzoka kozi ndajaira kungosvika pana avateri aripo taura nyaya tichiita sei saka kurota handisati ndanyatso